Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisinga up chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge ichionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugari wepanapa ndangokutenda nekuda sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, nyaya yangu yandinayo, as you all know, for the past 3 days I haven't been posting anything. Hapana chandaiposta, ndakanyarara. I was going through a lot. Pane zvakawanda zvaiitika behind the scenes. One thing that I will tell you, vanhu havanakirwe newe, vanhu havafare kukuona uchiita yaunenge uchiita. So I was under a spiritual attack zvoti anga ari mawana asingatomboite, and zvaiitika ipapo vanhu vaitofunga kuti pamwe mukomana anogona kuita sei, anogona kungobaya because papa akaita sei, papa akashata, even voice hasati adzoka 100%. Ndakambofunga kuti pamwe ndoda kuita flu, ndoda kuita chii, but hakuna flu yekuti munhu anozvimba zvekudaro voice roenda uchirohwa neumwe musoro usiripo zvokuti kumuka chaiko chaiko kudya unenge usingadye, anenge atori mawana. Then pandati pavanhu vese vandoziva vari mucontact list rangu, rekandisendochi mamessage to 1 or 2, 3 people, because inini munoziva ndiri nhubu, ndiri nesva mukono, handina munhu wandinovhunduka, ndinotaura zvese pamusoro pemunhu wese. But sometimes unenge uri wrong, unenge usingatozive kuti maya one day munhu uyu anogona kuzoita sei, kuzokubatsira, because anogona kunge akatadza kuita ichi, but ichi anogona kuzochigona. Uri kuona, umwe anogona asiri n'anga yekuti in'anga inodzinga mashavi mudheni, inoita sei, inobata zvikwambo, but kukupa midzi nekukupa mishonga anogona kukuudza zvekuita kuti zviite sei, zviitike. Umva watoita sei, umva watopora. Saka ndakabata vanhu 3 vandaifunga kuti pamwe vanogona kungondibatsirawo, and 2 vacho vakandiblutika simply because ndaivatuka and ndaivafumura panapa pachannel handitika. And then pavanhu vese ivava vari 3, 1 ndiye munhu akakwanisa kundipindura, akandifonera akandiudza kuti aiwa muzukuru usavhunduke, ita so, akandibatira dare pafoni, ndikaudzwa zvekuita. And the same night yandaitadza kurara, the same night yandakabatsirwa, ndakamba ndatanga kuita sei, ndakarara semwana mudiki. Mangwana acho ndichimuka ndakatanga kunzwa zviri nani, but voice ranga richiri kure. And then vandafona futi, ngati sekuru ona ndo zvamira zvakaita, zvakamira zvakadai. Zvikanzi aiwa usatye muzukuru, tora chakati nechakati ndine zuro. Vandatora to my surprise, kumuka kwangu nhasi voice rangu rakutotaura zviri kudai so, right, rachiti muri kuziva zviri kuitika, zvakaoma zvakadai, ngani mawana. But right now ndikutofara kuti ndakutokwanisa kutotaura voice richitobuda zvakatodai so, and ndoda kungopa kutenda and to appreciate and at the same time to apologize kuna Sekuru Tasvu kuti aiwa Sekuru, thank you very much for assisting, nokutendai nekundibatsira. Handisati nda 100%, but kwandiri kuenda zviri kuoneka kuti aiwa zvine chiedza. Yedu yeunhubu, yeunesva mukono, yekutuka vanhu nekushora vanhu, aiwa I think ndakumboti mirei ndombosiyana nazvo, and zvikafamba futi zvakanaka. Ndogona kuzouya nasekuru panapa
ndovaudza kana nda 100% fit ndonyatsovatenda live on air muchiona mese, and I just want to appreciate kuti ndapo ezvinhu zvandinaka namusoro handinaka nachii, but maziso angu asati adzoka kuita 100%. Unoziva kuti kurwara kwacho kunonzi kurwara kusinganzwisisike, kurwara mupengo kwekuti unongopera simba, musoro unenge uchirwadza, maziso akatsvuka, hauzive kuti chii chaicho, voice rakaenda, umbofunga kuti pamwe iflu, chii chakadai. So unotenga matablets, umbonotsvaga maantibiotics, machii, zvese izvo hazvishande kana warohwa neattack. Kana warohwa neattack, baba anenge ari mangwana. But anyways, I'm getting better. Murikuona handisina kunyanyozvimba. Vanonyazondiziva vanondiziva kuti handina kunyazodai so, but ndikuserera handakazvimba kupesi yese. But anyways, ndapo handisana 100% zvangu, but ndikuenda ikoko. Saka thank you very much Sekuru, thank you very much for assisting, thank you very much for helping. I hope mangwana ndenge ndadzoka pa 100%. Zvinhu zvaita sei, zvinhu zvanaka, takurwa basa sebasa. Vakabatwa mudare ndikuvaziva, ndichadzoka panapa ndinyazokupa nyaya yacho izere, moyazozvionera kuti isusu tichifunga kuti mafanezi pasi panapa, but munyika yemuchadenga umo kune hondo dzinenge dzichirwiwa dzihombe, hondo dzakasimba. And ukazoona munhu omira pamanapa paplatform otaura kuti ningi is fake, anenge achiziva paakatsika, anenge achiziva zvaakatemba, but unogona kuzongobatwa wakavarairwa nevakomana. Ndo zvanga zvaitika kwandiri handirika. So ndo vhidhiyo ranga ndangoya naro panapa kuti ndikuudzei, ndikuonesei kuti I was going through a lot papakaipa, but with the help of Sekuru Tasvu ndadzoka mugame. Hansanda 100% zvangu, but musoro maziso asati aclear, murumaona akati tsvukei, asati aclear, but simba ndanaro, kudya ndakutodya, ndatodzoka mugame zvekutodaro. Saka mangwana voice rika clear rikaita 100%, ndouya paplatform, and I will make arrangement this week, ndotsvaga Sekuru, ndovatenda, munhu wese achinzwa, munhu wese achiita sei, munhu wese achiona mawani zvekutodaro. And ndakanga kuisa disclaimer kwekutanga, this is not an advert, and I wasn't even paid a single cent or a single rand naSekuru Tasvu kuti ndiuye paplatform nditaure zvandiri kutaura izvi. Handina kana senda ndakabhadharwa. Dai ndakaenda kuno umwe munhu akandikwanisa kundibatsira, ndaingouya panapa nda appreciate kuti I was going through this, ninge andibatsira. Thank you very much. Saka ndonyaya yanga ndingofamba nayo zvamanje manje. Thank you for supporting 0.5 Creative Studios. Ndokutendai vanonamata rambai muchindinamatirawo for better protection, vanopira rambai muchingopirawo nezita rangu kuti ndiite sei, ndichengetedzwa nditika, so that I can be safe also. Ndichangoramba ndichitawo zvandiri kuitawo kunoku kuti ndiite sei, ndirambe ndakachengetwa ndira. So as for me, Deejay and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvidhiyo rinotevera.